Yowe zvangu. Tinorara here nekupisa uko. Zvino iye kasikana zvakazoenda uko kasina kumbonditaridzira kuti toilet iri kupi. Ndiri kuzoguma ndazopindira vanhu mudzimba dzavo. Pano pane vanhu vakawanda. Nandi chenai. Chenaiwo. Kuti atorara mwana apinda manje manje. Vana mazuva ano. Ini ndatsva neweti ndechidini kundatsva. Chenai. Kwaudaire hako uchitozvinzwa. Ndiri kuti ndoda kupinda mutoilet umu, ndoda kupinda ndatsva. Saka kutaura kwese kuri kwandiri kudaidzira mwana wehanzwe. Ndatsva ndiko. Uzongopiwa chese. Ndingaite sei? Ndodini manje inini? Kwana chaiko neweti. Kwana. Zvinondoisepiko. Toilet iri kupiko iyo. Ko uri kunonoka ndichikudaidza kuti toilet ndoda kuti atoilet kuweti kai. Ndiri kuramba ndichikudaidza chenai ndoda kuita weti, ndoda kuzvibatsira, ndoda kurasa mvura. Iwe uramba wakagara uda kuti ndiite sei? Iri kupi toilet nditaridzire? Iri apa. Ndiyo iyi. Enda tione. Gogo. Imvura yemuteuro. Ndakumwa. Imvura yemuteuro yandatomwa. Amaita weti mukapere. Unopenga iyo ndikaite weti mukapu ndomwa. Zvakamoitika kupi izvozvo? Ndoita weti ndomwa. Imvura yangu yemuteuro. Handindi kuti ndoda kuenda kutoilet iwe uchiramba uriko. Chienda hako ndaiona toilet. Ndaiona. Ndazotoguma ndamwa weti. Ndakunyara kuti ndoisa kupi weti. Mwana kachiri ndamwa manje weti. Wakomana weti. Ngakwanisa kuita. Zvimwe zvacho.